Yeah, atokata. Pana paunozombomhanya. Ayo, hapana politics.
Nokumbira mwite mwe murefu. Chakukumbira vamufundisi vachipitira munamato tizorodze muzukuru wangu naye. Ndinotenda saka vamufundisi tokumbira munamato. Vane maheti vana baba tokumbira kuti mutibisirewo maheti mumbotsawo nezuva ndatenda. Akupota museuso wemunamato. Ari baba ndikutendai. Baba tinouya nawo mudzimbe nkoso wenyu. Zvinotakuisa mutumbi wake munzvimbo yekumuradzika yatamugadzirira. Saka naizvozvo tinotenda uvepo hwenyu, rudo rwenyu. Marambawo makatichengeta isu vanosara. Nyaradzai amai vake, nyaradzai mhuri yose iri pano. Mbiri yenyu ngaikudzwe Baba muzita nemuropa raKristu Jesu. Amen. Kugara kuvana vaMwari. Tinotenda vamufundisi matitira munamato saka tinokumbira vana baba muchigadzika mutombo mugina achizorora handiti vanoimba chitiimbira saka patinopedza zvimwe zvinhu zvose handiti ndichakupai mukana nokuti pane pandariswa mutiregerere pane mamai netibhonda wasokuti sai vamboona nguva vaviri vambodini vambotauravo naye topedzegwa basa totakansela ndatenda munoita muchitambidzana kule jira kari chinetsa kuzvibata wozopinda pamusoro kusaidira jira kari chinetsa munoita muchitambidzana harotoina Mabiri.
ugare kuvana vaMwari tinotenda saka iko zvino vachitaura mashomanena vachataura vachindira pamusoro pani pamogeni semunhu azorora nhaye ndinotenda topedzisa basa revamwe tose. Ameni. Hanzi munhu anozvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika. Amen. Ivhu kuivhu, rota kurota. Haleluya. Hama tinokumbira vanoda kukanda ivhu munouya munogora ivhu. Vamwe vanoenda kukabatwa sosoro vamwe vachiya nekuno mukanda. Ndatungamira Saraine dare, ndatungamira Saraine dare, ndatungamira